watershed election. 30 July is a live lose election. 30 July is a survival. 30 July is a platform yokuti tinodzora nyika yedu pa independence chaiyo chaiyo. 30 July inyayo kunobvisa nhema munyika. Now the fundamental problem we have in this country is that we have lies that have been institutionalized. Mukatarisa Sunday mai une herald. They make it an editorial policy to misinform the people of Zimbabwe. Mukanotarisa nepfunyiro dzenyika. Basa ndiro kutepenyura manyepo. Chisa mama chisa. Chisa. Gukula. Chizu. Izenzo. Gukula. Hamuna kuwanzwa here vezanu. Vachiti nyika ino yashatisa nama sanctions. Yes. Hamuna zvachida. Hamuna kuwanzwa here goreria vachiti ndiye tinosaina 1 million signatures dzinde kwa queen. Hamuna kuwanzwa. Dzaka indepi. Ndo manyepo anoitwa munyika muno. Iwano zvisati hakuna kwazvinoenda asi vanokudzai nhema. Ndakaudza munangagwa ndikati imi munoti varungu vakashata asi vanemi munoti varungu investment. Vanesu ibetrayal selling out. Ndokuiteko. Kana anga ari kudhavhosa anga ari kupiwa. Akanzi kumulanda nati ndikuona kusvika tapedza maelection. Kuno tongoda Chamisa ndakaenda zvangu ndobvakanorova nabiti. How are you sir? How are you? How are you? For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page 263chat.